Ya Ndipo bega mwe. Ayo wangari bega rangu. Mbuye. Kuzizia. Jenga zali Shakaitika makro. Mama sala fika kwa. Ukunditocha iwe nefoni yako ndokumamisa. Utokuudza iwewe nefoni yako ndakukumamisa zvoku. Womwe ndawe. Ramba uchibadza tochi yako kunyo. Hey mama wacho mbate. Anongani? Sabina. Hey Sabina chupira kamjirawo. Wona vanhu vako. Akaba phone. Abane stare munini nongwanza anonzi Sabina TV. Kwame acho taura ine kadzike. Ona zvezwe. Naye munini na Sabina. Bamni tibatsire ukakumufunga. Aona gone kunyenge. Sekuru. Chabwino. Tadzoka. Ya. Ndi Sabina se. Ndanzwa kuti Sabina na mai nini varobwe. Nakadai Sabina ndakapedzera kumona akakwira pamusoro pejurawo. Achida kutondirowa nena ito tisenge iwewe. Ndakadai ndine kubva kwamba asi nhasi mazondichidza ngati yawo tese uone Sabina uyu. Anditi ka. Chititsanangurira zvamira sei zvanga zvakamira sei. Iyai. Inini chandongozira ndiri muno mudare muno Sabina ndamuonawo kuti Sabina nasasvika. Ini pandakaona Sabina andina kuziva kuti Sabina ndo zvari. Kana kuti Sabina ndo upenyu wake. But mkazi akanaka, musikana akanaka. Yes. Usati kuti mkazi akaita sei kana kuti ichembere iyai. Musikana wamushe. Okuti afana kubata upenyu wakadaro. Nasi ndikutonzwa kuti musikana uyu ati Sekuru ndikuuya kuzokumbira Ruregerero zvakanaka. Ndisvike mudare raSekuru nditauriwo matambudziko yangu. Ndikati manje Sabina uyu akauya asiye mambara uye anogonotanga kuba mishonga chaiwo tundipo. Saka kana uya aiwa mukomarobi vanhu vazhinji akandibvunza kuti Achapola ngati zvinhu zviri so tinoda kuona kuti mwana uyu chii. Ndikati shuwa vana vari kukura nemadhimoni. Munda vachinoitika nchekuti vana pakubereka mumuri ana amai anenge akaita munoita zvinhu hopo mumwe ane mamepo. So mwana anongoti kungobatwa nekamwe kungoti chabwino oti angena muno mudare osvika ungonzwa kuti rega ndibe beki. Eti saka unongo zvakangofanana unoti wapinda muno mudare uri kuuya kubva kumba kutakura nyanga kuti ndifuna kangena ndoda unopinda mumba muna Achapola ndoda kuti anondoona ndita sei. Ndiye ndikakuitira matarasimu kana mashiripiti yangu wakuti zanzi iye uya nazo futi muloyi. Auya neuloyi ndeuyo. Isusu takangotsigira imba yedu. Zvakafana kuti nasu uno motikari yakapaka panzi. Owanika uri kakala ipapo. Ine nditenga mazai. Mundu sisi ndikapwanya mazai pamenepo wallahi dumbu kuzimba
uchenjeri wese unopera kuti saka Sabina zvakambata ari kumberi mali haana kuishandisa. Saka amai wacho wakaita vai Sabina ndini ndakapa mali yebhazi $20 mali yemudare so mali yakazobhadhara mushure menge Sabina vadzokera. Okay. Saka Sabina shukra. Handis ndikaichimbona Sabina nazanga NaSekuru Sabina usikana akanaka je. Ari kati nyatsomona nini? Ndikatimisire light ka. Driver motika ndapansika kuti uyu wamushokulola. Handis ndikona nasi amai ndine vakusekirira we. That's kufara. Kufara zvakanyanya. Chitudze kuba makafamba sei baba. Ndakakusiya mchida kuchema pana NaSekuru. Ikani bonotora nanda dzacho. Chitudze makafamba sei. Takafamba zvakanaka. Musikana right. Tongotenda Sekuru nevabatsira vakatiita. Saka tauya nemari yaSekuru. Kufara zvakanyanyisa. Tatsingambozvifungiri kuti Sekuru achatinzwisisa nemamirira zvakaita kuti musikana anenge aba pano. Saka tinosvitenda zvakanyanya. Handitika. Manzwa Sekuru achitaura kuti kune madhimoni anobata vana anoita sei. Chatinoda kuzoita isusu naSekuru chekuti hongu zvakaitika. Asi tinoda kuti Sekuru vazobatsira Sabina. Upenyu hwake hubve pauri kuenda. Ndakachidimbuka ndakachoona ndizive kuti kana kuti mushonga wakati agezere pakanzi Harare. Ezvi zvibva kwacho achatomboendi. Saka ndotoona kamwe kachenji kuti Sekuru kugeza kwakaita here kunikorera kwakaita. Anazongobva enda kubva kwacho takabva pana. Handiti. Aya, rega tinzwe kuna Sabina. Sabina wakati? Ndiri right. Muri sei? Ine chiri kundizee. Haungambozi kuda kundiro wakawaida kuita uziweyoka. Papa no Sabina zvinhu zvinoitika mukati meupenyu zvakasiyana siyana. Ende kazhinji upenyu humwe hwatinopedzera taakurarama hakusi kuda kwedu. Tine zvinhu zvakawanda muupenyu zvinotipusha kuti tipedzere tasvika pazvinhu zvatinenge tichiita. Saka chikuru ndechekuti Sekuru varipo. Inini ndiripo, muzukuru waSekuru futi aripo. Upenyu huri kurarama iwewe sekutaura kuti amai nini wako kuti unopedzera wakuenda kubhawa kuti uwane chekurarama. Kana achitaura muchirungu vanoti sex work kureva kuti basa. Handiti rekuti uwane mari uzviriritire zvichida uriritire mhuri yako. Chinokupusha kana chakakupusha Sabina kuti utange kufunga kuti pandiri kapo basa chete rasara nderekuti ndiende kubhawa ndinotengesa mwiri wangu nderechii? Kuomerwa. Nokuti handisisina chekuita kuchikoro handina kuenda. Zvekusvikawo pakuti ndikatsvaga basa ndinowana basa. Saka kuomerwa kwokuti ndakashayawo zvinhu zvakawanda nemashamwari obva ngoti utongori staff pauri papo. Hadzuri chi? Uri staff. Ndokutongobuda ndokutoenda. Saka ndakatongoona kunge zvinhu zvakatonaka but so far handichaendi zvangu. Handiti. But tiriko pabasa rese rine matambudziko amunosangana nawo nevanhu ive vamunenge musangana navo akamira sei? Umwe unogona kutorara nemunhu makuseni anokupa mari. Makuseni anomuka achikudza kuti ndipi. Anokudza kuti wakachihodha kupi. Zvimwe unogona kusangana nezvimwe zvirwere. Unogona kuputikirwa nechi. Unenge uri kuti makaprotecta but unogona umwe anokuitira utsinya achitoziva kuti ndozvaari. Okuputitsira chi protection yei. Uvosangana nezvirwere. So unosangana nezvinhu zvakawanda. Kana kurohwa chaiko nemunhu unokurova. Kokwacho kurova neimimi masisters acho ikoko. Matorerana futi chi zvikomba. Kuti achilaini iko. Unorwadza. Unorwadza. Handiti. But uchiuya kuno wanzwa alright. Nezvaachapola wakazvinzwa kupi? Inini munhu akandudza munhu anoti akamboya kunoko. Ini abva ndipa nhamba dzevamwe anzi mbuya. Mbuya. Ndova ndakataura navo. Ndinobva wandidirecta ndobva ndauya panapa. Ndazopinda ndobva ndataura naSekuru ndobva ndapiwa zvandakapiwa. Vandadzokera dambudziko rakanga rakunza kuna Sekuru rawaenda kubatsirwa naSekuru nderei? Inini ndine munhu anga akandivimbisa kuti ada kugara neni. Kubva angobuda abva aenda South Africa. So ndo zvandanga chese mafambira. Ndozvandaenda wina. Right, wapinda munomu wabatsirwa naSekuru ndobva wadzokera mudining. Meno kamwe yakangomunomuza kuti 11 kubasa kwedu. Unogona kusangana nemurume anenge aine mari.
okuba kana ka sick man ona munhu ayane mari unogona kungopinda kamwe yake kanongouya kamwe akanongouya kuti kusagutsikana nezvawinazvo ndokutotora ndopandakaona mai vaya vakaisa mai vakatobvisa ma-earrings avo vaisa mukahungu kadiki mwana rinoti hamune mari ndopandatoti ndapinda ndopandatora kabegi kaine pandatoita sei ndopandaenda but handina kukwanisa kusvika kumba chandiri kupedzisira kuziva ndechekuti ndakangosvika mutown pane zvandaitoda mutown dzoke kunoko ndakaenda kumba ndosvika ndogara ngokumbeu ndonatege ndiende mutown ngozi ndiri munhu anechi ndandatone mari kapaya ndatopinda machiri shopi yandakapinda ndichitarisa mari ndaona mari mubhegi muchini hamuna bhegi ndariona rine mari wani ndonati rege ndipinde chizvangu kumba mandatoshandisa dola rangu ndakira kombi yangu kira inoona mandadzoka kupi kumba zvimwe zvacho handichazivi alright zvimwe zvacho hamuchazivi tobva tajama pamakazotanga kuziva kuti ndini Sabina ndepapi ndepano ndaive murumu ndakatorara pandakangopepuka handizivi kuti ndakasvika sei pano handinganyepa handisi kuziva chandiri kuziva ndechekuti ndakangopepuka ndakaita sei ndakarara ndopandanda kutonzi namama handei ndapiwa porridge ndakamuka vakatonzi aiva zvisi kuita kuti muite izvezvi anzi apiwe porridge nani nasekuru ndopandapiwa porridge vandadya ndopandotanga kutotaura mbatatobuda namama mbatatoita saka amai vakazokutsanangurira here kuti no tafamba so kuti zvosvika panapa kutsanangura vakazomutsanangura takumba vakati ko chii chakapinda pauende kati zvakangoitikawo handinamboziva kuti ndiko zvichasvika handisive ambozoti ngochidai handisi right amainini Sabina makanzinzwa sei kuti ari kurwara chakaisa kuti muzofamba naye muzviuya naye pano paAchapola ndakaudzwa anogara nemurora wake nehanzvadzi yake ndovakandifonera vakati mama musikana zvari kuita kuno vatisingazvinzwisisi saka iye semunhu anga asingachazivi havana chavakanyatsoziva kuti nyaya idzi dzakamira sei anongonzi aingodedza zita rasekuru Achapola Achapola saka pandakasvika kumba kwavo kupese kwamushaya bhandu ndopandamuona ndopandamti inini ndinoenda kumasowe ndikati gaiti mutakurire ndai kuchechi ndopandanaenda naye kuchechi takarara kuchechi Thursday hapana chakachinja kusvika padzoka kuchechi kwedu akabva ati ngatiswere pana paFriday taswera kuchechi Friday kuma3 ndopakati madha isi zvitazvitadza mwana wenyu zvakungoita zvekuti adzikame akwanise kukudhairektai kune munhu ari kudedza asi zvekuti tinokwanisa kumurapa isi hatikwanisi saka ini pfungwa yangu handina kumbofunga kuti akababheki kati pane zvakaitika zvekuti zvingatitotiuye kunoku ndakatofunga kuti madedzero aita kuti kuti pamwe sekubasa kwavo pamwe wakatora namaboyfriend saka ndakazoshandisika kuti director takazofamba kusvika kumaflatsa ndobva ati ndikurasika zvikazondidhairira tauya pano apo chakandinetsa ndechekuti situation yatatimbonayo kumba yanga itori nani tatopana pazvinhu zvakatanga kuti awesi ndipo ndakasvika ndikazonzwa nyaya yekuti musikana uyu akababhegi kuti asiri musikana kubabhegi asi musikana ndakatombozvihamba tifisati wakati munhu uyu akababhegi saka pakazosvika mumadha vachitoti uyu ndiye munhu akandibira bhegi rangu saka sekuru akanditi ndondowari munhu yeanodzoka saka ndakatomboononge zvinhu zviri fani kuti angatori bhegi munhu anozviitira kubasa kwake saka vakadzi vangu varimo vakati basa rinoita mwana wenyu vanoita basa rei ndikati andizvoda kubhaura kuti basa rake nechimbavha zvinoenderana isu tatisipo but tichikutogutsikana kuti mwana yakabachi mai vaibva vazotsananga kuti bhegi mangu mune mari irimo 100 US nefoni nemaearrings vatatoona zvirimo zvekuti zvinhu zvakandinyare zvisingaiti zvekuti hataimbofunga kuti sekuru vanogona kutibatsira mai vati kazokumbira ruregerero kusvika tazopindawo munomu sekuru vakatibatsira vakativimbisa kuti ndoda kuti muuye nemari $300 kana ukasvika nemari iyoyo ndikupai mazuva ndindatanga kupenga saka ndakazodzokera kumba ndikataura hanzvadzi dzake baba vake vakasiya mumbi dzikatanga kutsika-tsika dzichingotsika-tsika kusvika pandakazoona mari yemukanda musi weFriday ndikati ini ndakutorigadzira chi ndiende kwasekuru ndazobatanidza nemwe mari
asina kuseka kuti mwanangu ande kwasekuru uzamutadzi dzako idzi dzikuradza kuti dziri kungotsika-tsika sekuru takavapromisa mazuva ano akatarirwa nasekuru aya miko atiwa nasekuru ndakanyatsoona kuti sekuru vanobata basa ndinogona kuzopesa da kupenga ndikatadza kuyambudza mhuri yangu ndisaka tazodzoka sekuru vanozvigadzirisa haungavi mutoro wenyu mega munochema kuna sekuru and I wasn't believe kuti isusu taitongofunga kuti ukauya kuchivanhu pamwe ndezvekurombeswa tatinombozoti unotobatsirwa matambudziko akadai muri madzimai taitotyati katongoona kana kuti ukatoona munhu achitopfuura kana ane jira kadetsototi muroyi usikatoziva kuti kunotobatsirwa munhu achiyambuka takatozonzwa matestimoni evanhu achita kuti ndatouya pano zvakadai sekuru akandibatsira sekuru akandibatsira kuti chatozoyawo nematambudziko edu chapedza zvemusikana uyu chatoona kuti sekuru vaiti kuti musikana uyu ndafana kuti musikana avaiti aonewo munhu anomuroro ogara zvotifadzawo tosunungukawo ende ndikufara kuti hachaendi futi kubasa kwakeko kazhinji sezvamataura vanhu kuti tangati hatizive kuti kuna nasekuru kunotobatsirwa and vanhu vachitopona ndo chinangwa chakaita kuti isusu tizoti vanasekuru kukura kwakaita vanhu especially muno muzimbabwe vakakura vachiparidzirwa shoko rekuti kun'anga ukapiwa mushonga wakaipa chimwe chazoita kuti zvinhu izvozvo vanhu vazvibhilivhe ndezvekuti imi vanasekuru Achapola muda kuita mabasa enyu makawanda alright kana musingarombese vanhu muchiyambutsa vanhu budai kapachena vanhu vakuone vati zvakazodii zvakazoti tapfuura panguva iyoyo handiti kana muchibatsira pachokwadi ngazvibude pachena ndosaka makuona takuvaburitsa pachena vachiita se vachibatsira vanhu vakawanda vachiuyawo zita se kuzobatsirwa nekuti uchapupu hunenge hwapo tiri kuda kuedza kubvisa kapfungwa ikake kuti kun'anga kurombeswa hongu zviriko dzinorombeswa asi ivavo vanorombesa kwavo ikoko asi sisu anasekuru vanobatsira Aparo takaitsoona sekuru vanobatsira zveshuwa. Handiti. Aiwa mwana munhu akanyatsotenda zveshuwa kuti masvikira atakaita pano zvausina kumira musha. Handiti. Hatina kumbofunga kuti tinobva munhu achidzoka kuti nomo. Aiwa vakatibatsira zvakanaka chaizvo. Ya ndakaona musi makara kupenya penya manga musingapenyi madzimai. Ndakaperera. Zvoti pandakatosvika pana pachitedzoni ndonzi makavanzi sekuru ndikati mwana ndikati wakomana kuzvara mwana wasisi wangu mwana wangu hapana zvekuita ndosviswa pan'anga chaiwe saka imundoti kudivo ada kundisvibisa ndisikatozoti handiti munhu munotobatsirwa zvakanaka ndakatozobva mwana ari right zvokutori murwendo kutozodzokawo kutobatsirwa zviri chatoona kuti pano pari kuyambuka vanhu yakazhinji mwari vanogona kutora munhu one mukati memhuri yenyu kuti agotungamirira mhuri yese kune zambuko hongu izvi taona kuti mawiri akaita Sabina kuti muzosvika nepanapa manga musingavafungiri hozi dai kwava kuri kuronga kwenyu pamwe dai musiri panapa handikuziva takatorara mucheche muforo kuti madzoko edu ndotovatemba dzingaiti ndotomborifira mwana achibatsirwa but apa wasvika kuti ndakundigana zita rikudedza mwana uyu achakusvitsai kunzvimbo ikoko ndokune nyaya yese tikati chiiko sai ndakangofunga kuti pamwe pabasa rake rekubhawai pamwe hamene zvakaita anaonemamwe kuti ndichizoona kuti ingaizita hombe rinotoone kusunungura vanhu vatosunungurwa nai handiti ifonenyekurira ifonenyekurira iri panzi okay Sabina mashoko angade kutaura kuna sekuru Achapola takupa mukana ava varipo ndiye kuti chii ndingofara hangu kuti vakandibatsira sekuru havana kunge hausi utsinye hwavakandiitira kuti ndizoita zvandanga ndichiita but kuitira kuti mangwana ndisazodaro plus ningonamatira kuti sekuru dai vandibvisa kana iri imwe yesu ineri chivandibvisewo zvavo zvibvewo pandiri izvo zvandiri kukumbira ndiwanewo munhu wekuti imba ndinotoida ndinotoda kugara imba vakutogova kana kurunzi vanondipocha kuti ndiwanewo murume ndakudawo murume ndigare imba inini chishuviro changu ndechekuti chinhu chakakusumudza uchiuya pano chekutanga dambudziko rawaida kubatsirwa nasekuru ndorandoda kuti vakubatsira inini ndorandiri kudairo zvimwe zvikaizvi zvimwe izvi inini nasekuru tichatonetsana kuti sekuru Sabina haana kubva kumba kwake kuti ndoda kunoba kwasekuru Achapola kana kuti ndoda kunoba kwandiri kunobawo akasumuka achiti ndoda kuuya kuzobatsirwa sekuru dambudziko rangu ndiri kuti ndoda murume sekutaura kwawaita ndigare mumba izvozvo ndorandira kuti inini sekuru akubatsira zvimwe zvese izvi tinge takuzoti inenge yato imwe nyaya takutaura kuti but iyoyo nyaya ndiyatoda kuti sekuru vaitisi vakubatsire ndo chinhu chakakusumudza kuti uye panapa
hauna kuya panapa kuti uzoita uchapupu hwekuti akazoba zvakazoita sei. Izvo imwe nyaya regai titaura nasekuru tinzwe kuti zvakamira sei. Sekuru, muzukuru wenyu Sabina Auya mamunzwa achitaura kuti aiwa ndizvozvo, asi sekutaura kwaaita ini ndatozopindura ipapa. Dambudziko rakamubvisa kwaipa sekuru akuonai nekubatsira kwamaita idambudziko rekuti ndiri kudawo murume anondichengeta ndisiyane nemabasa aya nekuti hapana kwazvinondisvitsa. Ipapo ndira kunzwawo muchitaura panofambiswa sei. Sekutaura kwake ndinozvitenda kuti kana une shave hombe rekuvhima pane pamwe pakuti ukariregera rinosvika pakuvhima zvisizvo ndizvozvo. So nekutaura kwaita Sabina chinhu chandiri kuziva chekuti achamupa murume ndi Allah Mwari. Shwiro yake yekuti ndikuda kusiya mabasa akaipa. Vanhu kana nhasi akamuona Sabina vasamuseme munhu ane chokwadi, nokuti nhasi ari kutaura kuti ndikudawo murume kuti ndigare naye, ndikuda kusiya nemabasa eurombe. Avese vakazi vese vamwe vacho vari kutosiya dzimba dzavo kuita urombe, but mukuona uyu adzidza aona zvinhu zvese zvinoitika zvese akuudze kuti kuenda kunotambiswa, kuenda kunobatiswa zvirwere, mumwe anokuitira utsinye. So ipapo kana kafunga kekuba nekuti anorara nevanhu vachivatorera, hakuna mukadzi anoita funga yekuenda kundo mati chizungu sex work yet. Saka hakuna mukadzi anoita sex work ari right. Wese mukadzi anoita sex work kuba ntoba. Anditi so kutaura kwaita kuti ndikukumbira kuti magini akaipa iwaya shukuru ada kuti yapere. Isusu tinomupa mushonga mutandangosi musungaloi noichenula kuda kuti paari apa kana vamwe varume akamuona vasafunge kumashure kuti ndichazonyara Sabina achikwira pajuraoro. Iyai tiri kutaura kuti panapa tiri kumuchenula nokuti chakamupa kuti abve uku ozosvikaita mabasa iwaya chakamudhonza kuti azvichenure nanhasi uno kuti azazisa mabasa akaipa yese. Anditi ayapedza yese. So dhimoni riye rakati da kukutunyadzisa ubire panganga ipapo laida kuti atize. Dai akatiza ndisina kumugadzira, dai akabudirira. Nanhasi dai achitoshupiratu. But atiza kumbatira tamuulovera toudi. Tamusunga nacheni. So nhasi uno avasi vese asikana akaita afanike saziyai kana mukamutarisa body structure yake avume kuzoita testimony kuti zvakatopera ndichadi yetike. So nhasi uno auya kuzotaura kuti sekuru wallahi ndiri right. Amai vake vauya kuzolipira ngongore yakasiwa. Isusu pana patota kuti muzukuru wati ndo wakaomerwa takamutambira takamupa mushonga tikamugezesa tikataura kuti kusunungura mwana uyu ndoda mari yakati ndiye amai vacho auya zobhadhara pavakwanisira kuda kwavo kana vakazvaonesa kwavaitira mushi kuda kwavo. So nhasi uno Mwari nekukanda kwanoita mari muno takukumbira kuti Mwari munoziva Bhaibheri rakataura mukadzi akaona Jesu achifamba asi ainga ari mazuva yake akamhanya akanobata mupendero. Ndizofanana mufananidzo wadaisa kuti kuna Sabina wakaita chinhu ichocho akabata mupendero Achapola kuti Achapola ndoda kubira ipapa ndiwaona kuti sei aitesta masimba akayaona. Asina kutangira iyeyi pane vamwe ndikuona ari kuda kutesta vachayaona masimba kusvika zvinhu zviiti. Tinotenda sekuti tozoya Sabina dati azotifonera achiti ndine murume wangu tiri kuenda kwasekuru. Kana pana pakaya murume akati chiyadache ndamukadzi uya sekuru ndakamuona Sabina anochaya fone kuti ndoda kuona Sabina ada kukonzana akona kuti ndamuona Sabina ndakumuda ndewangu ngawe amukonze avume Sabina yega. Uyu ndiye Sabina wajabola. Imo mugadzirira wakakuti awane varume cheo cheo makakwete matsotsi. Anditi mamona kana face yake nasi mamona ikunyetimira so. Stere. Anditi then sekuri chimwe chikumbiro zvakara. Vana vanotadza. Sekuri dzakaita Sabina. Amainini vakapinda mubasa edu munyaya iyi vachiti ndiri kubatsira mwana wangu mwana wayo wesister yavo asi chokupedzira vakupedzira vakubuda mari. Vataura ndakanga ndati ndichanotaura nehanzvadzi dzaSabina kuti baba vakasiya mombe ngatitengesei
tibatsire Sabina asi handa dzakaita se Dzakaramba. vakatozomirira mari yavo yemukando handiti mazvoni mukando iwe wanga wakatoronga iChristmas kai vaitoti kana wauya pandiri ndakuchitengera vana vangu hembe dzeChristmas kana nezvekudya asi izvozvo zvakutadza kuitika nedambudziko ravakatakura ivo saamai handiti sekuru amai vangabatsirike sei zvazvinoita ndezvekuti nhasi uno vazhinji vese vavarambira moso atine kuti ndimi vanasikana muaudze mama etika ndimi munokonzera kuti vana ite marombe but chandoziva nchekuti Sabina uyu auya pana panasi varume vachamutsvaga Sabina acharoorwa nemurume ane mari yake mukupandudzisa vese vakaramba kubvisa mari yaSabina vachamuinga kuti sisi vamwe mwana vechichiatika so izvo tongoti alhamdulillah chitema kubabira ati achizorerwe so amai anofanira kuzitambira handidika asi pavanogara matare mumusha vanofanira kuonesana 1 2 3 nokuti kumwe kurwara ora tida takamuregerera akaita rombera sango inonzi muri yekwani muri yekwawo handidika but ore toti nhasi uno ukabanga ningozi yababa wake yakamupakana kuti asekuru wake kana kuti ndiani inenge ichibudira paari oba saka vanhu voti ndezake mukuona saka vanhu munhu anofanira kunzwa tsitsi munhu anofanira kudzidza kubatsira mudi yake munhu tinofanira kunzwirana chifundo tiri kubranta tivati chifundo kunzwirana tsitsi eti saka isusu tinoti aizive nchito koma iseyo dare redu kuta nezvari kuita magnet ndo yatinotaura kuti vabhadhare asi dai kuri kuti kuri kumwe taingoti mbavha nembavha akazonditrya 3000 6000 koma manshukura ona ndi mwana ochengetwa ndimai amene akuchengetwa naamai asiri wake handiti muchindiregerera bosi chichewa chiripo ndo chatinenge chitoda mwana kana achengetwa naamai asiri wake tongoti alhamdulillah so Sabina wauya zvafanana kuti zvirwere ndikusangana nazvo kwamarobi so pano anopona handiti ndikuti ndikamutarisa so ndikuona pakarema iye ndiaitozitambisa kumabhawa asi ndikuona kuti pakarema musikana antori neupenyu hwakanaka zvisingaite kwavanenge vasingazvizive kasi umwe yawakaipa zvaonetaka unokudzima idzi saka ndikuona paari apa musikana kuti achibva pano nozviziva ndiso handitika aiwa tinotenda sekuru amainini mashoko enyu kuna sekuru tichipedza dare rakakusvitsai pano ndeyekuti chii inini handina mashoko akawanda ndikuda kutenda sekuru nekubatsira kwakaita mwana wangu nekuti nzwisisawo nekuti haisi nyore kuti vatinzwisise kuti mozondiikira ndizvozvo saka ndo zvandinotenda zvakanyanya tadzoka sekuru nepfuma yamakataura asi ndine chigumbu nevana vangu nanasisi vangu vamafanira kuti batsira ipapo sekuru ikazadzi dzake dzakataura kuti kana zvikanaka imimbai zvinonakira imimi kana akaroorwa ihorerei onai zvekuita zvikanaka zongogashirawo ndakatsvaga mari ndikauya nayo saka ndokutendai sekuru nekuti nzwisisa kwamakaita zvaigona kuti murege kusunga mhiko nokuti ndo mashandiro amunoita saka isa hatina kudarika mazuva emhiko tatsvaga mari zvikatauya nayo muziri mine makuenda panotambira pfuma yavo yana mainini pfuma imaenda kunani wake aiwa tinotenda Sabina ndiwo chivhara dare nhasi ndiwo chivhara dare mashoko ako kupedzera uchivhara dare inini ndakukumbira kuna sekuru vantu ava ndivataura kuti ndinoroorwa basa ndiwanawo murume ari straight chaiko rimwana matsotsi ana murefu makazara matsotsi unosangana nematsotsi munhu atori nemhuri yake achikudzoti handina mukadzi zvakafanana neikoko wataienda ikoko waitosangana nemunhu opa atokuzoti ndakunoita permanent handina mhuri hechi but at the end ozoona kuti baba wazvatori nemhuri yavo saka ini ndakudawo munhu wangu ari straight aiwa sekuru vanozvigadzirisa handirika tinotenda
Ya ndio. Ndipo bega mwe. Ayo wangani bega langu. Mbuye. Kuzizia. Ndiye ngazali Shakaitika mama. Mama sala tuni kwa. Ukunditocha iwe nefoni yako ndokumamisa. Utokuudza iwewe nefoni yako ndakukumamisa zvoku. Womwe ndawe. Ramba uchibadza chochi yako kunge. Hey mama wacho mubate. Anongani? Sabina. Hey Sabina chipira kamjirawo. Wona vanhu vako. Akaba phone. Abane stare munini nongwanza nonzi Sabina. Kwame acho taura ine yakadzike. Naimini na Sabina. Bamni tibatsire ukakumufunga. Seguro. Nós chamamos de missionários. Seguro, boere. É? Ah, seguro a dor de poxa. Seguro a dor de boa. Olha só o coisa da moto. See, I think 1v1. Seguro a dor de poxa, mano. Yes. Não, você tá gatito 1-on-1. 1v1. 1v1 yes. Yeah. Dribano. Eu não vou te chamar. You see, 1v1. We are. It doesn't 1v1. We are 1v1. Chama o família kwa uzoba. It's a 1v1 friendly match. Abana nenda police. Wakura manje uniko kwezono tiya. Chugani. Mom's boy le mudide. Tanga yoti iyo yakaita boy re. Boy Iyo yakaita boy. Yo kutora bag risirawo. Muratidze bhegi ranoti bhegi rane ruri bhegi rene nati muratidza Ndotenga. iri bhegi nderako here iri bhegi nderako here Iwe uchidhura chako chokubata. o bhegi rako chadzi Nayo. Allahumma salli bismillah. Bismillah. Aiba, ukita no isso. Leva. Ei, cara. Yes. Ele vai continuar não. Ah, não continuar não. Não. Wano? Acho que é mais. Aí tá certo.
Vamos Saturday anzi vakabva kutauni ndepakatanga kungodedzera sekuru Achapola akutanga pfungwa dzake dzikurasika zvinhu zvakunge zvikunzwisa kuti panenge akurasika pfungwa. So hano anita nini inaenda chile bani anzwa kudedza ndanita wose handitozivi ndo amachitwa ndani mene anonzi yani starake Sabina. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Malik yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim. Khairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Matachitwa Sabina. anzi Sabina Anzi Sabina. Pamene achoka kutaundi wati achoka kutaundi akachita bwanji. wanzi bakabva kutaundi akati apa unoita sei Kune vanogara navo akataunda pakutaundi angaenda kunoona mukomana wake kutaundi. Saka vazoshandiswa kuona zviri kuitika izvi. Sabina. Jira ra blue route. chiro blue Anatenda ubani. Sabina. Achapola ndamene vano. Wachita bwanji? Taure chishone. Ifunzo zvomuto. Wachita bwanji iweyo? anzi waita sei Taura mega sasa. Wachita bwanji iwe? Meno naondisa munono. Watu waita sei? Ndisivi.